Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kipitanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. And ujunwa garora subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe, taruigirai nyaya buditwa ya Sikhala. Sikhala, we are an opposition politician. He's undergoing medical checkups at a foreign hospital in Zimbabwe. Zvataurwa his political group, a new political group, the National Democratic Working Group, or NDWG, in Zimbabwe. Sikhala ari panga akasungwa ari kuchikurubi maximum security prison. Ari kunzi ai experience stomach issues anosanganisira kuita tsvina neropa zvakare zvichisuspectwa kunzi anga akaisirwa poison muri Zimbabwe. Ari kunzi zvakare ari kurwadziwa abdominal pains ku left side rake muri Zimbabwe. So the head of information and communications where the National Democratic Working Group Darlington Chingwena wakabuda achitaura neNewsday vachiti Sikhala asikunzwa zvakanaka. Vachiti Sikhala went for medical checkups, clearly away that he was in hands of the oppressors who are well known for poisoning people, killing people, and all sorts of sinister acts against those who fight the daily battles people are facing in our nation. So he is still receiving treatment overseas. He has not been well. He will be back soon after the medical checkups. As a movement, we hope that all goes well and we wish him well. So it was very indispensable for him to go overseas for the verification of his health. And as Robert Stone Chingwena wakataura zvakare achiti hopefully Sikhala vanokasika kudzoka from the medical checkups avo, so that vanouya vachiadressa Zimbabweans about his way forward. But Zimbabwe vakabuda vachiti nevertheless we are hoping that the medical checkups will be completed soon, because Zimbabweans are in dire need of Sikhala. As a nation, we are at a bus stop waiting for the bus. Unfortunately, the bus is nowhere to be found. People are jogging in blue. There is a high rate of inflation. People are being evicted from their land. There is a poor transport system. Students are dropping out of schools because of financial instabilities, and everything is upside down. So we need Sikhala back so that we can work together towards the alleviation of our daily crisis. Zvakabudataurwa navachingwena muri Zimbabwe vakati Zimbabweans, they are in need of Sikhala. Zimbabwe Sikhala spend 595 days vari mujeri muri Zimbabwe from June 2022 to January 2024 kuchikurubi maximum prison muri Zimbabwe. So tingazive kuti munoona sei nyaya iyi Sikhala vari kuchironzwa kaisirwa poison muri Zimbabwe. Zvinova zvakare zvosuspectwa ndozvakaitwa the former leader of the opposition MDC Morgan Tsvangirai vakafa necancer muri Zimbabwe, colon cancer yefungidzirwa kuti vakaisirwa naRobert Mugabe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndofunga mushure mekunge abuda mujeri Sikhala vakakonfirma reports ekuti vakapoisonwa pavanga vari muchikurubi. So vari kunzi vakatanga kurwara maOctober gore 2023, just over 550 days vapinda mujeri muri Zimbabwe. Vakarwara zvakare muna January last year muri Zimbabwe. Zvikunzi private doctors akadedzwa kuti take care out matest on Sikhala muri Zimbabwe. Ndofunga vakabuda
Job Sikhala vakaitwa interview neNewZimbabwe.com kwamba kwavo vakataura ivo vachiti vanosuspecta kuti the Zimbabwe Prisons and Correctional Services vakaisa poison muchikafu chavo during an unannounced search of a cell yavaigariswa muZimbabwe vakabuda vachiitaura vachiti news that I had been poisoned during my stay at Chikurubi maximum prison is true. I suspect prison officers who conducted an unannounced search of my cell have poisoned the food that I had received from home. My entire stay, I avoided eating prison food, and I suspected that the state was looking for an excuse to eliminate me. Job Sikhala vabuda zvakare vachitaura ivo vachiti iyo stew yavanga vakuita yange ine ropa yakaexaminwa zvakare vanga vakuita vanga vakuluza weight within a few weeks muZimbabwe. Vachitaura ivo vachiti he was relying on his family pavanga vari mujeri zvinzi the government institutions struggling kuprovide even basic supplies anosanganisira kana painkiller muZimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei yaburitswa navaJob Sikhala vakabuda vachitaura vachiti you have to understand that they do not have any form of medication. I had to invite my private doctors to attend to me and rely on my family to buy medication for me. Zvakabuda zvitaurwa naJob Sikhala. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi muZimbabwe kuti kana vaJob Sikhala vachinge vabva kunze kwenyika uko vari kurapwa vachadzoka here vachiita carry on nyaya dzavo dzepolitics kana kuti this is the end of the road for him. Vakusiya bato, vakusiya zvepolitics muZimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vafunga vaJob Sikhala mazuva apfuura vakabuda vachiannounce kuti he was going to form a new movement vachitaura vachiti vakabuda bato Citizens Coalition for Change vachitaura vachiti hapana any CCC leader akavabatsira nguva yavanga vari mujeri. Vataura vachiti havasi kuzopindira nyaya inozonchamisa naSengezo Shabangu nekuda kuti pakati pavo vari vaviri hapana akavaona. Izvo zvakaita kuti vamwe vanhu vatsamwe vamwe vakafarawo zvakare. Vamwe vachitaura vachiti they fought for Job Sikhala vari kunze pauya achivarasisa nekusada kushanda navanhu chamisa muZimbabwe. So tiudzei zvamuri kufunga mucomment section kuti is a new political movement irunzi the National Democratic Working Group ichabudirira here, ichagather masupporters here akawanda kana kuti achasiyirwa nyaya yekuti akasiyana naNelson Chamisa muZimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section muZimbabwe. Thanks for watching.